kuronga kuti zvinhu zviri kufamba sei sasekuru vevanhu the only zimbabwean uncle aiwa zvikuru ndine zvandasangana nazvo zvandoda ndinge ndiri ndinotaura ini sasekuru vevanhu ndiri refri ndine mamwe mashoko andinotenderwa kunge ndiri ndinotaura asingazotenderwe vamwe anditi ehe ndinotenderwa kutaurawo maonero angu so chiteerera kana unga usati wasubscribe pa this channel muzukuru chisubscribe turn on your notification bell kuitira pega pega patino upload a video you will be notified anditi ehe vazukuru tane imwe channel yedu inonzi Saint Trending TV anditi ehe ndakapina link rachona rekuti usvike ikoko pa first comment so enda unobaya first link re blue and then unobva watowira ikoko wosubscribe like and share handiti ndinokutendai nesupport yese yamunopa pachanel penyu basa richienda mberi ndichiti masikora sei kwese kwamuri kumativi mana epasi rose vazukuru vasekuru sei ndaniri so ndisingadi kupedza nguva sekuziva kwenyu hopo chin'ono na prophet arigandrego prophet na passion pangana ijava handiti vakatangana mazuva akapera vazukuru havari kuchinjana zvamboko mboma vari kuchinjana mabhomba vari kuposherana matombo mumastreets esocial media handiti last time ndofunga ndakataura ndikati tiri kutovakoka kuti vauye panapa ndipo padare pachona vouya vonatsoposherana zvakanaka mabwe kwete kuita zvavari kuita zveuhwanana mumastreets anditi ndofunga ndakambokuudzai ndikati vese vari wrong vese mumwe noumwe ari wrong side kwake manzwa zvikuru zvifarire kana usazvifarire vese ndinovafarira hopo I love him so much semuzukuru wangu passion I love him so much also semuzukuru wangu anditi so zvazoitwa napanganai anditi passion azo izvi zvandaisa panapa handiti abva azonyorawo akabva ati zvoni ava ndo president vanondigonera even ndisingaite politics ndosaka hopeless chimukonyo achindirwisa I am not a politician face inenge chi you know apa pane chekai mushe mushe ndoti munatsotarisiswa zvikuru munhu anonatsofunga chaivo chaizvo anotozviona utoti passion akuda kuti zoni hopewo atuke his excellence anditi kwatori kuda kutopushira munhu mumadhaka because hopo chin'ono anditi muzukuru wangu naivo his excellence anditi ndibaba venyika anditi unogona usingazvifarire hayo handisi kushiya mapolitical opinions angu neviews pandirikungotaurawo kuti zvoni unogona usingazvifariri kana kuti uchivafarira but he is a father kune father figure kuzimbabwe yese kuzvida kana usazvida for now ndo varitori mutungamiriri wezimbabwe anditi so apa zvakuitwa naprophet passion akuzama kuda kumutsa hasha why are you emphasizing kuti I'm not a politician I'm not a politician passion siya nekutaura mazita evakuru kids game ngatiuye titambire kuno kids game morega kupinza mazita evakuru anditi munongokandirana mabwe muri mega kwete unoda kuzotora kuita sewakuinvita vakuru kuti vapinde panyaya isina basa anditi ainaka nebasa rese nyaya murunetsanapa ndosaka takatoiti inotongerwa panapa pasekuru anditi so tambai zvakanaka inisa refri wegame iyi ndiri kuti aiwa musapinze mazita evakuru regai vamunangagwa vaite zvavari kuitawo basa ravo sapurezidendi nokuti unoda kuvati vajoine pagame redu panapa game redu panapa donzanai nevamwe vesava hopo neopassion donzanai nevamwe vesava but mumbosiya mapoliticians vakadaro handiti monetsana pachenyu nenyaya dzenyu ndangoti nditaurewo sasekuru akondorambidzwa nani I love passion so much ndosaka ndiri kutotaura nezvake I love his excellence I love him so much handiti ndosaka ndiri kuti ngavasiwe vakadaro handiti naiye hopo I love him I love everyone zvakafanana handiti dzokai refri basa rake ndirekuti anenge akanda chibhakira chisiri richo tinochirambira
totikanda chaicho chaicho tobva tatiraiti tichiita chipa point moindi aditi so dzokai murau tina totamba zvakanaka. What do you think vazukuru nezviri kuitwa napashon nekupinza kwazoita president pakids game? Ikids game hazvinaka nebasa rese zvamuri kunetsana ipapapo aditi ndezvenyu zvekuda kuda kushandisa mafeelings, but hapana kana nenyaya yatogonautigadzise panapa. Gataro nemumacomments, vazukuru vasekuru saint na uncle saint, the only Zimbabwean uncle, but I don't know you, but that she much love.